Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandiri kuenda kakubatirai. Nyaya yemaactivist vaya vakasungwa nema-human rights defenders ana Namatai Kwekwedza. Nyaya iri kuitika panyaya yaNamatai Kwekwedza iri kunzi mhosva yakapomedzerwa yemusi wa27 June. Ari kunzi iye akange asirimo muZimbabwe musi wa27 June pari kunzi pakaparwa mhosva yacho yaari kutongwa nayo iko zvino. Iri kunzi panga pasipo. Nyaya yatobudiswa umbowo panapa nengirikini kwanga akaflya ava manhingirikini travel company yabuditsa tsamba matickets everything chinoratidza kuti akanga asirimo muZimbabwe, akanga ari kuSouth Africa. Asi kunovuka vakanga kuti takusungira kuti nyaya wakapara nyaya musi wa27 June kureva kuti nyaya yake ndeyekupomedzerwa, ndeyekunyeba, ndo nyaya iripo according mareceipts izvi zvese zvekutaurwa zviri apa ndo tsamba dzacho dziri kubuda noko. Pari kunzi iye pari kunzi nyaya yarunzi akasungirwa ichizi 27 June akange asimo muZimbabwe kureva kuti nyaya iyoyo ndeyekunyeba, ndo chokwadi chiri kubuda pano nhasi. Kureva kuti nyaya yacho iyi yakuitika zvingori nyaya dzangobatanidzwa because of umwe munhu anegona kunge ari selfish, ari kungopoekana nekuona vana vechidiki vari kutsvaya kusumuka, ada kutsvaya kusiya aparalyze next generation futi kuti vatosara vari magwara futi, zvinhu zvese zvinongoitika zvemuZimbabwe ndo situation iripo. Nekungofungidzira kunzi unozikanwa kuti unogona uchigona demonstration wakutobatwa wakutosungwa, ndo zvinhu zviripo. So nyaya iripo muri yeZimbabwe pari kunzi 27 June paari kutaura kunzi ndo pakapara mhosva akange asimo muZimbabwe kureva kuti haana mhosva anofanira kubudiswa, but ameno regedza timboona kuti zvichafambiswa sei.